vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 39 ekuberekwa. Ndiri kudawo kureurura izvo zvandakaita, izvo zvakazokonzeresa kuti murume wangu neni tose tinge tichizopindawo pachirongwa. Panguva yacho iyoyo mukoma ndaitozviudza kuti inini ndini because nerunako rwangu mukoma ndaikonfuziwa nevarume zvekuti ndakambotanga ndichazviudza kuti I have to be very faithful to my husband, but ndakazosvika pachinzvimbo chekuti ndakazomanikidzika nekuti varume vacho vainge vachiuya kwandiri vachindiudza kuti vanondida, varume vekuti vainge vaine zvinhu zvavo, ende ndichinotarisa murume wangu ndega ndainge ndichiona kuti murume wangu haana kana chaainacho. Saka mukunofungidzira kuti this was my opportunity kuti ndinge ndichiwanawo murume wekuti iye anokwanisawo kuzondipawo upenyu hunenge huri nani. Ndipo pandakabva ndazopinda muna taisireva. Zvakaitika kwandiri mukomanashi ndezvekuti murume uyu wandakatanga kudanana naye iye aiuya achisupplya maparts emotikari pashop apo pandainge ndichishanda. Iye ainge aine mukoto wemaparts iwavo ainge achimatora kuChina. Saka inini ndainge ndichingoshandawo pachiauto part shop ipapo. Saka murume uyu one day akabva azongonditi iye ainge aine something special that he wanted to give me. Mukuzonotaura naye akabva azoti ainge achida kundipa moyo wake. Mukoma murume uyu nemari dzaainge ainadzo ndakabva ndazongosarudza kuti let me try. Munongoziva zvezvo zvekuti unongozviudza kuti regedzai ndinge ndichingoitawo musikanzwa ka1 ndichizviudza kuti kunyangwe akazoda kurara neni ndinomujamukira. Ndainge ndichingoti ndakangwara ndichangomudya mari. So murume uyu ainditengera lunch, aindiitira sei zvose zvandainge ndichida ainge achindiitira. Iye one day akabva azoti ndaifanira kuti ndisazoshandisa zupko pakudzokera kumba because semunhu ainge achingowanawo kamari kashoma ndaitoshandisa zupko to and fro. Then akabva ati iye ainge achida kuzonditakura nemotikari yake. Mukuzononditakura nemotikari yake mukoma ndipo pandakabva ndatoona kutoti muchinda uyu ainge ava kutoda zvekurara neni. Ndakambotanga ndicharamba mukoma but nemari yaainge achispenda pandiri ndakabva ndazongoti regedzai ndingoita naye ka1 then ndobva ndatomuramba muchinda uyu. But ka1 kaya mukoma kakazotova kahobo takaramba tichingorara tose apa since day 1. Iniwo sezvo ndainge ndichingozivawo kuti I was faithful to my husband, iyewo ndakangomubvunza kuti hauna chirwere here. Iye akabva ati kwete dia handina chirwere. Saka ndakabva ndangoitawo benzi ndokubva ndangomubhilivha then tikabva tatanga kungorara tose. Nguva zhinji mukoma taingorara tose mumotikari paya paanenge anditakura from work taking me to my place uko kwandainge ndichigara nehusband yangu. Taibva tazongotsvaka pekuti taingomira just for a couple of minutes. Kana zvakatopresa chaiko mukoma taingobuda zvedu tongotsvaka pekunorara, mukava muri mukasango tobva tatoita edu mabasa edu erima kana mumotikari imomo. Then mukoma ndakazotanga kurwara. Ndaiti pose pandinenge ndiri ndaingonzwa kuti mudumbu mangu umo munenge makazara mhepo kuzosvika mukoma ndichizobatwa nemaacids. Saka ndakangofungidzira kuti ainge ari maacids normally. Akabva azotanga kunditengerawo mapirits akasiyana. Ndaiti kana ndikamboita right then ndobva ndazomborwara. Ndakazobatwa neimwe flu mukoma yekuti flu iyi yakaramba kupora. Ndakazama kufukira ndikazama zvose zvandainge ndichifungidzira kuti zvaikwanisa kundibatsira. Ndega ndakazongoti regedzai ndinge ndichingoendawo kuchipatara ndinoona kuti flu iyi what is going on with me. Ndakabva ndaenda kuchipatara but ndakaenda ndiri ndoga because murume akangofungidzirawo kuti flu. Saka ndakatoti
pandinenge ndaona nguva ndinobva ndangomhanya kuchipatara. Apa ndakatobuda ndichitoenda kubasa, then ndokubva ndazoenda zvangu kuchipatara. Ndakazoti ndanotestwa mukoma, ndipo pandakabva ndaona kuti counseling iyi yandainge ndava kupiwa, ndakatozvibvunza kuti naines, izvi zvose zvamuri kundiudza izvi boo here, kasi there is something wrong. Nesi vakazongoramba vachingondipa counseling, but ndega mukoma ndainge ndava kutoyeredza misodzi, because ndainge ndatoziva kuti hakuna munhu anopiwa counseling yakasimba kudai kana kuri kunzi unenge usina kubatwa nechirwere. Ndakabva ndangogamuchira very fast mukoma. Ndakati ndagamuchira ndikabva ndazoudzwa results angu zvikanzi you are HIV positive, saka munofanira kutokasika kuti munge muchipinda pachirongwa, nekuti masoja enyu tiri kutoona kuti akatodzikira, your immune system is really going down, ndokusaka flu iyi isiri kukwanisa kupora. Mukoma ndakazvigamuchira ndokubva ndapiwa mapirids aya. Ndakabva ndazvibvunza kuti zvino mapirids aya ndichamawandisa pai, iye murume wangu ndichamuudza sei? Saka out of desperation ndakabva ndazotaura nababa vaya avo vandainge ndichidanana navo, ndikati ndabatwa neHIV, but ndisati ndatanga kudanana nemi ndainge ndisina chirwere, ndimi makandizodza imimi chirwere. Iyewo akabva atotanga kutojamuka mukoma, akajamuka zvekutoti akabva ati I can get you arrested izvezvi, handina kumbogara ndabatwa nechirwere ini. Paakangotaura zvekuti ainge achida kundisuwa nemalawyers ake, ndakabva ndangosiyanawo naye. Saka ndakabva kuchipatara kuya mukoma, I was really confused. Ndaitoti kana ndikaona motikari inenge ichifamba ichimhanya ndaitombopindwa nemweya wekuti regedzai ndingomhanya ndirohwe nemotikari, but vana vangu manje ndo vandainge ndava kungofunga kuti saka kana ndikaita zvinhu zvakadai so ndikazviurayisa, what will happen kuvana vangu? Ndakazoti ndasvika kubasa, throughout the day I was really down, wekuti ndinge ndichitaura naye ndainge ndisitomborina. Ndaishaya kuti zvino ndoudza ani kuti ndabatwa nechirwere. Ndaingoti kana ndikanzwa kuti hazvichagoni ndaibva ndaenda mutoilet, ndobva ndazvivharira mutoilet ndotanga zvangu kuchema. Ndaizobuda muya maziso akatsvuka. Ndakazoti ndasvika kumba mukoma, kana simba chairo rekuti ndinge ndichitanga kubata mapoto kuti nditange kubika ndainge ndisitomborina simba. Murume akangofungidzira kuti yainge iri flu. Apa flu yacho marwadziro ayainge ichindiita yaindirwadzisa muscles umu, saka ndakangoramba ndichingomuti muscle x majoints angu ari kurwadza. Apa zvainge zvatosangana nestress. Mukoma ndakazotongojairira kuti ndo zvainge zviripo. Pandakasvika kumba on that night, murume ndakatosvika ari iye ainge akasika kudzoka kubva kubasa. Ndakatongosvika ndikagadzika chibhegi changu, but hana yangu yainge ichingorova because mapirids aya ainge angorimo muchihandbag changu. Murume akazoti akangobuda achienda kutoilet. Ndikabva ndamhanya ndokubva ndavhura handbag rangu, ndikabva ndakashifta wardrobe, ndokubva ndaisa mapirids angu aya kuseri kwewardrobe. Mangwana acho makuseni inini usually ndini ndaitanga kubuda mumba, iye murume ndiye aizosara achitevera because ndaitira kuti ndinge ndichizotaimira bhazi rakachipa. But on that day sezvo ndainge ndisina plan yekuti mapirids awa ndomawandisa pai, ndakabva ndangoona kuti it was far much better kuti murume atange aenda zvake kubasa, inini zvangu ndozononoka kuenda kubasa. So zvandakazoita mukoma ndezvekuti ndakazoti ndasara ndiri ndoga. Mapirids aya ndakabva ndazomaisa mutugaba twakasiyana ndichiitira kuti ndinge ndichizowana easy access. Mamwe acho ndakambotanga ndaenda nawo kubasa, but ndakazoti ndaenda nawo kubasa ndakabva ndazoshaya kuti mapirids awa ndingamaviga pai. Mukoma ndakadhonza kwegore rose ndichingoviga mapirids awa, ende murume wangu haana kana kumbogara akamaona mapirids awa. Pandainge ndava kuona sekunge murume anokwanisa kususpekta kuti mapirids angu anokwanisa kuzosangana, pandainge ndichiona kuti apa murume wangu anokwanisa kungokaruka asangana nawo mapirids awa. Zvandaizoita mukoma ndezvekuti ndaingoshifta mapirids aya very quickly. Mamwe acho aigara ari muzasi memattress, mamwe acho ndaimagarisa ari mupillowcase yangu, iyewo yake pillowcase ainge asingambo
dzimwe nguva mapiritsi ndaingomagarisa ari mupillowcase mangu, zvinhu zvichitongofamba zvakadaro. Mapiritsi angu akazotombosvika pakung'en'enurwa negonzo because mune dzimwe nzvimbo macho umo mandainge ndichimaviga mumbawo mainge muine problem yemakonzo. Ndakazotodzokera zvekare kuchipatara ndikanopiwa mamwe mapiritsi. Zvose izvi ndichizviita ndainge ndichingonwira mapiritsi awa murima, murume wangu asingazvizivi kuti ndo zvandainge ndichiita. So sezvo inini ndainge ndava pamapiritsi mukoma, ndakazotombosvika panguva yekuti ndakatomborikavha mukoma, zvekuti kuchipatara chaiko ndaitoudzwa kutoti CD count yangu yainge yava right. But payakangonzi yainge yapika, ameno kuti ndainge ndichitorera murume wangu masoja emumuviri make here or what was going on. But ndakangoti ndichingobva kuchipatara ndichinzwa kunzi CD, but ndakati ndichingobva kuchipatara ndichiudzwa kunzi CD yangu yainge yakwira. Murume wangu the following week akabva atorwara zvekuti within a couple of days murume ainge ava kusatogona kana kutaura kana kuita sei. Ndokubva tazomutakura tikamuendesa kuchipatara. But ndakati ndichimuendesa kuchipatara mukoma, hana yangu yainge iri mumaoko ndichiziva kuti apa chinhu chiri kumurwarisa chii. Murume wangu ainge atoafektewawo nechirwere, but ndakaramba ndichingopretenda segunge painge pasitomborina kana chandainge ndichiziva. Tichinosvika kuya ndipo pandakabva ndazodanwa semukadzi wemunhu, ndikabva ndatanga kungopiwawo counseling. Ndichinopiwa counseling kudaro mukoma, ndakabva ndatanga kusvima misodzi, ndichisvima misodzi because vakabva vati neniwo ndaifanira kuti ndinge ndichizotestewa. Ndikoma inini nemurume wangu tose takati tabatwa nechirwere. Inini zvandakazongoita ndezvekuti ndakatanga kungochema. Ndakaita nguva refu ndichitongoti murume andichadi, murume akandihurira, kuzosvika hama dzake dzichizogara nesu pasi dzikati muroora, tarirai muone kuti mose mava pachirongwa, zviri nani kuti mose mungogara panzvimbo imwe chete nekuti mose matongo afekteka, motongokuridzirana kunwa mapiritsi. Ndipo pandakabva ndazoita sekunge ndainge ndanzwisisa, but kana ndikangozvifunga mukoma nashi ndinongokwanisa kungotanga kungoridza mhere zvangu ndobva ndati asi wakaitei, tarira uone kuti wakaitei. Ende ndinowanzokuzviita kana murume paya paanenge abata glazi rake remvura ava kudawo kunwa kosi yake, ndipo pandongotanga kungochema ndichiti tarira uone upenyu hwatava kurarama apa. Ndinenge ndichingozama kuvhara zvangu maburi angu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. But vahanzvadzi, I think kuti the best thing munofanira kuti munge muchiudza mukoma, please vaudzei mukoma so that vasaramba vachingozviblema. Ameno maybe mukomawo maybe navo vainge vachiita magame pamwe. Imimi munofungidzira kuti ndimi makauya nechirwere, pamwe mukoma vainge vaine magames avo avaiita. Ameno kuti vedare munozviona sei. But kana kuri kunzi unochigara nepartner yako ukaona kuti waaffectwa nechirwere, please usawandisa, udzawo partner yako. But hanzi ndakatya kuti murume wangu anokwanisa kuzondiramba. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndine confession yangu. So confession yangu iyi ndiye umwe mudhara uyu achiri mupenyu ainge ambori nemabhazi zvekare nematracks aya ekudhara malong nose, but zvose zvinhu izvi zvakazobroka. Vana vake mudhara uyu vari kutambura. Mudhara uyu akazotopiwa prazi nevamwe mashefu ekuti mazita avo haatombotauriki zvachose pamhepo. So mudhara uyu munhu wekuti ainge akaromba, kana kuchinzi kune vanhu vainge vakaromba, mudhara uyu ainge akaromba. Vanomuziva mudhara uyu, iye aitosarudza kufamba dzimwe nguva asina kana kutombopfeka bhutsu, aine marengenya because mhiko dzake dzaainge ainadzo aisatendedzwa dzimwe nguva kusageza. Aikwanisa kutopedza gore rose asingagezi mukoma. Ende iye muurombwa hwake aifanira kuti arambe achingoita vana. Mudhara uyu I am very sure kuti vana vake vaainavo I think vanotosvika kuma100 or more, because nemari dzake dzaainge ainadzo nekamunhuwiro kacho ikako kaainge achiita, still vakadzi vainge vachimuda. Aimitisa mudhara uyu noti zvekutamba, aitomitisa kunyange munhu
nachinwa mapiritsi efamily planning because mhiko dzake dzainge dziri dzekuti anofanira kuti angoramba achingoita vana chete. So Mudhara uyu ndakazoita personal naye zvekuti pavashandi vake avo vainge vachimushandira pagaraji ndini ndaitotendedzwa kuti ndinge ndichitoenda kumba kwake. Ainge aine dzimba dzakawanda zvake Mudhara uyu muHarare, but aiva nemain house yake iyo yainge iri kuBorodale. Kumba ikoko mukoma kwainge kusina kumira zvakanaka. Mudhara uyu aiva neimwe nyoka yaigara mune imwe motikari yake imwe pajero iyi yainge isingambonyanyi kufamba, asi chaindinetsa ndechekuti pose pandaidanwa kana kuti pose paainditora kugaraji achienda neni kumba kwake, koma Mudhara uyu ainge aine imwe pajero yake. Pajero iyi aingofamba nayo like once, sometimes after 2 or 3 months over angouya nayo kugaraji. Yaingouya kugaraji yobva yatodzokera kumba kwake kuBorodale, yobva yatonovharirwa mune imwe garage, ende iyo yainge iine separate garage. Then chinhu chandakazofind out ndechekuti mupajero umu motikari iyoyo mainge muchigara nyoka. Nyoka iyi the first time pandakasangana nayo I was just doing some minor touch-ups pa motikari iyi, ndokubva ndazongoona musoro wenyoka. Nyoka iyi yainge iri muzasi memotikari, saka pandainge ndichingorova matouch-ups ndakati ndakadongorera so muinjini, ndipo pandakabva ndaona kuti muzasi meinjini mainge muine nyoka iyo yainge yakatongozvimoneredza zvayo, ende nyoka iyi haina kana kumbovhunduka. Saka ndakabva ndascreama ndichimhanya ndichibuda mugaraji muya. Ndakati ndichingonobuda ndikabva ndatoona Mudhara uyu, Mudhara uya akabva ati nyoka iyoyo hairume, haina mazino. Ndakabva ndati mazviziva seiko naye Mudhara kuti ndasangana nenyoka mugaraji umu? Akabva ati inyoka yangu inondidzingira vavengi vangu. Mudhara uyu akatondiudza akati ndo nyoka yaanoshandisa kuitira kuti matrucks ake nemabhazi ake kana ari paroad asazoita maaccidents, ende mabhazi ake Mudhara uyu ainge asingaiti maaccidents ekumhanya, but zvandakazonzwa kuburikidzawo asi zvandakazostadha nekuonawo vana vake mukoma, Mudhara uyu majority yevana vake vakazongotanga kungopenga. Kuzosvikawo ndichizosiyawo basa pagaraji pake Mudhara uyu, vana vake vanokwana ivo kuita 10 vakapenga mumaziso mangu umu, nekuti aiwanzo kuti kana akandidana kumba kwake kuBorodale ikoko aibva adana vana vake vakomana achiti ndinge ndichivadzidzisa basic mechanics. Vana vake especially vana vake vasikana vainge vachingopenga, vaingoaffectwa nechirwere chepfungwa. Mudhara uyu taitomupa nickname yekuti Mudhara marengenya because aingogara aine mazitsvina. Mhiko dzake dzainge dziri dzekuti haitendedzwa kuti ange achigeza zvekutopedza kana gore rose asingagezi. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. So kana kuri kunziwo uri mwana wemunhu wekuti ainge ambori a very big businessman, then kana kuri kuzonziwo mubereki akazongoshaika, then zvinhu zvose zvikabva zvazongonyangarika, please come to my inbox, nekuti dzimwe nguva munenge muri vanhu vekuti baba venyu was very popular, saka kuti munge muchingobuda pachena muchingoshare maconfessions zvine zvichinetsa. So come to my inbox as anonymous, then mobva mangondipa your own story, then ndobva ndazoshare your story with the rest of our followers.